totamba toenda usiku pa. Hadi vaenda. Zvekuti kana uraramba usina magetsi futi. Ndisingadi. Ndinongokuona mota dzacho. Amaona. Vari ready rasta. Nende iri baba. Mota dza Nyidzi kunetsa uzvona. mazuku achazoenda nekuupuwe pa. Ah, hanzi inoda auba mari. Sadaro. Shamwari, adiko mapurisa mari. Oh, ari kuba mari zvoita sei kona iyo? Hanzi mbavha zve hanzi hanzi anoita basa rokuba mari. Ndinonge hayi ndinonge ndiya kutotenga kana vana vake kana mabhenzi aikwanisa kana kuti vatengere kana mota kana chinyi. Ndakaona mufana wewe ari kufamba neka nekabhenzi. Unozobambara. Ndakashamisa. Ine katozvona pamhepo zvawo izvi. Kuti mufana akatomutengera benzi. Autoita basa rokuba mari zviriko izvo izvi. Ah, no, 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 kupedza mari no. Masungwa. Idea. Ndarikunzwa zvenyaya dzenyu dzakamuchitaura mese ndikura kuziva kuti ane waakambobira here mari. Ah, mukoma wangu mutongoti ane Aya mese munoda kunzwa muchitaura. Ah no, ndakutoenda kupolisi. Ndaichera ndaichera na Ndakutoenda kupolisi. Asori mukoma wangu asi. Atese tachitara Amukoma musadaro. Sorry. Aiwa, mese. Uyu ndiye uyu ndiye achakutsvagisai. Atanga nyaya nenyaya ndi uyu. Ayi ndakazvona pamhepo. Baye naye mukomana ndiye atanga nenyaya. Musadaro mana. Chokotane ne anopenga. Ona chii wangu. Hatizomisa mota tiende. Nyaya dzakaita seidzi idzi hadzide kutombotauriwa kana kutombodairira zitombode. Rekuti mise mota tiende. Ah, iwe unopenga tachana ne. Unotiziye here? Unotobva. Kudzoka mese mudati mutaure mbowo wenyu kuziva kwamuri kuita. Unopenga. Chemari kuona chii? Ichi chitori chidzidzo ichi.